good all the time. Every Tuesday, we do what we call soul food for our souls to be fed with Bishop Musa Kamisola. He's the founder and senior pastor of City Gates Ministries. Looking so good, Bishop, if I do say so myself. I think those are my Satan the devil is a liar. He is. So let's get into it without wasting much time. People have been waiting. And I'm going to read the Bible today from the book of 1 Samuel chapter number 14. Verse 26 says, and when the people were come into the wood, behold, the honey dropped, but no man put his hand to his mouth. For the people feared the oath. But Jonathan heard not when his father charged the people with the oath. Wherefore he put forth the end of the rod that was in his hand, and dipped it in an honeycomb, and put his hand to his mouth, and his eyes were enlightened. Mark 4 verse 24 says, consider carefully what you hear. That's on that part. Okay, so, you know, this is the promise that God had given unto Abraham. And he told Abraham and said, this is the land that I'm giving you, but I'm not giving it to you today. But your children will suffer for 400 years in a foreign land, and then I will deliver them with my mighty hand. And they will come to this land which flows with milk and honey. So even when the children of Israel left Egypt, they knew that they were going to a land that flows with milk and honey, which was their promise. But then, vazosvika mupromised land, kwakaita hondo yakamuka between the Philistines and Israel. Then vaenda kuhondo, hondo ndokubva yatanga. Mambo Sauro baba va Jonathan ndokubva vapa oath, vakapa chirevo kuti hakuna munhu ari kufanira kuisa chinhu mukanwa kusvikira ndatsiva vavengi vangu. Achangodya chete achava munhu akatukwa. This is what he said in the hearing of the people. But Jonathan wanga asipo pazvakataurwa, saka haana kuzvinzwa. Saka shoko ranhasi riri kuti handina kuzvinzwa. So zviri kunzi hondo yarohwa. Zviri kunzi everyone became weary. Vanhu vanga vane nzara because yakarwiwa the whole day. Vanhu vachiona huchi vachitya kudya. Ivo vakaupromiswa kuti nyika yamuri kuenda ine huchi nemukaka. Chaakuvarambidza kusi kushayikwa kwehuchi, chiri kuvatadzisa kudya chirevo chekuti anodya amutukwa, anodya hameno zvake. Saka zviri kunzi vakazoti vabatana naJonathan asina kuzvinzwa. Zvinzi wakaona huchi huchitoerera basi, ndobva wazadzisa kuti hunoerera shuwa. Ndokubva watora pfumo rake ndokubaya muzinga muya. Zviri kunzi ndokubva adya, maziso ake akapenya. Zviri kunzi vanhu vakati ari kushandisa zvikati kochiko zvakanzi madya, zvikanzi kosaka, zvikanzi no baba venyu vati Musadla anenge adya watukwa, zvikanzi ayo manje ka inini handina kuzvinzwa. Inda baba vachidaiso amuone reti pandangodya zvishomane maziso angu apenya. Zvinonakidza ndechekuti kesi yanga yakatorwa nababa haina kubata pana Jonathan, nemhaka yekuti Jonathan haana kuacta according to what the father had said. So many people, the limitation that is upon their lives is because of what they had. Akangonzwa kuti kudzinza rekwenda hakurohwa kwemunhu, zvekuti akatopinda murelationship ndiye anoipwanya.
anotonzwa kuti sei 3 months dzakwana tichiri kudanana, anototanga iye kutanga kumanifesta pasina umwe mweya wetsvina uripo, nemhaka iyi pane zvaakanzwa. Pane zvawakanzwa kuti haukwanise kuita zvakati, and it became a limitation in your life. Muri kuziva here kuti kune mhare inozivikanwa mubhaibheri yaizivikanwa kuti yakarwa hondo dzinoshamisa, zita rayo Goriati. Zviri kunzi Goriati paakapinda mubattlefield nevana veIsraeri, waiti akasimuka akati ndoda murume pano, ipo paine varume vakatanga kufunga kuti havasi varume, nepakusana pekuti munhu haati ari kutsvaga murume pakati pavarume. Zviri kunzi aiti akasimuka, everyone would run away, unopinda mubako for 40 days and 40 nights. Ndokubva kwazouya murume asina kuzvinzwa, David. Zviri kunzi pazvakataurwa akati ndiani murume asina kudzingiswa uyu anotuka hondo dzaJehovha, anouraya munhu akadai so anopiwei. Saka chiripo ndechekuti vanhu vaiti Goriati unouraya, but tikada kutsvaga mubhaibheri kuti Goriati wakauraya ani, hamuna munhu akauraya naGoriati akanyorwa mubhaibheri kuti vananhengi vakafira mumaoko make, vananhengi vakafira mumaoko make. Imbiri bedzi vakangonzwa kuti unouraya vanhu, vakatya kumukonfranta. Kukauya mumwe asina kuzvinzwa, ndokusvika ndokukanda wani dombo, Goriati wakandokubva angofa. Goriati wakangopindira mubhaibheri kuurawa naDhavid, but ari iye ane mbiri stereki yekuuraya. Mubvunzo, wakauraya ani? Unogona kunyora panapa nhenga akauraya naGoriati. David achisvika pamberi paSauro achida kuti ndoda kunorwa nayo, akatonzi murume uyu haumukwanisi, warwa hondo zhinji. Makamuona kuti takanzwa chitauro. Saka unofanira kuziva kuti zvinhu zvaunonzwa zvine zvazvinoita kujudgment yeupenyu hwako. That's so true, hey. Unogona kutoneta, kutopera simba, kwete nekuti une chawakaona, wakangonzwa bedzi. Kune vanhu vakaremadzwa kwete nehondo, asi vakaremadzwa nenyuzi dzehondo. Zviri kunzi Jonathan wazofa naSauro pamwe chete. Nyuzi dzakanosvika kupalasi kuti mambo naprinzi vafa. Zviri kunzi vanhu vakatanga kutiza. Vaitizei? Nyuzi. Pozohondo yachange isiri ikoko, chakasvika ikoko ishoko kuti kune vanhu vafira kuhondo. Vanhu vasiri kuhondo, pavakanzwa zvavanhu vafira kuhondo, vakatanga kutiza hondo yavanzwa. Zvekuti nesi waMephibosheth akadonedza mwana akaremara. Chakamuremadza mashoko ekuti kune hondo iri kubattlefield, kwete kuti hondo iri pano. Saka izvezvi kuna akatoremara, who can't start the business? Akaudzwa kuti business akadai so atafambe muZimbabwe. Who said that? Ngoine story na vanasukutombori kunorima kudai so, haritoiti. Wakangonzwa izvozvo, ndobva watoziva. Une munhu wawakatadza kutrusta, wangonzwa haite. Ndoda kuti uzize kuti munhu wese haite kune umwe munhu. Izvezvi pano chitotaura so, uchiti baba vanorova, pane vanhu vandisingatoitiri. Of course. Izvezvi so panototi ratanga benzi riya riya. Ufana kutaundera. But iwe uri kuitirwa zvakanaka. Saka ini ndikapota ndichiteerera ivavo, ndofanira kusiya kutaura. Ndofanira kuvhara svondo. Ndodzokera kutaundera kwandakabva kuti ndivafadze. Kuti handiti. So I want you to know kuti kune vamwe vanhu vawakavharira kunze nepamusana pokuti vanhu vakatanga kutaura newe, vanhu vakatadza kuwirirana nevanhu ivavo. Kwete nekuti vanhu vacho vakaipa, no. Akakuudza iwewe, akaipirwa navo, iyo ndokufunga kuti vakaipa. Hakuna munhu anonzi akaipa, kune munhu akaipira vamwe vanhu. Bata mumwe chete waunoti uyu akaipa, tibvunza mai ake kuti akaipa here. Tibvunze mwana wake kuti munhu akaipa here. Saka unogona kutoipirwa nevanhu vasina kuipa nekuti kune vanhu vakakunzwisa kuipa kwako. Wakutobluetootha, kuhotspotwa. Wakuhotspotwa kuvenga vanhu. Vasinei wokuti katokubvunza kuti uyu akaitei. Nyaya dzandakanzwa musoro pake. Nani? Unoziva kuti kune dzimwe nyaya dzekuti une nyaya wakaita na1988, imwe wakazoita muna93, imwe wakaita muna 2000, imwe wakaita muna 2015% pana, imwe wakaita last year. Tikadzibatanidza dziri 5 wanyanya manje.
saka tinogona kuti taura dzese dziri 5 ka 1 ukanenge munhu akaipa sterek nyamba paine space over 30 years paingoitika one event nepamusana pekuti uri munhu but vavengi vako vanogona kuiunganidza zvaita sekunge zvinhu zvese izvi zvakaitika last week. And they magnify it ukava munhu akaipa chaizvo. What is it that you have had chakakripula mapotentials ako? What is it that you had chakavhiringidza relationship yako? Shoko raMwari kutaura panapo kuna St. Mark kuti be very very careful of what you hear. Nekuti zvaunonzwa ndo zvaunova. The Bible says, as a man thinketh, so is he. Munhu haagone kunzwa, munhu haagone kufunga zvaasina kunzwa. So you hear first and then you think about it and then it shapes you. So you are a result of the things that you hear. And the faith comes by hearing. Fear comes by hearing as well. Faith comes by hearing. Fear comes by hearing. Zvese izvozvo zvinechekuita nekunhu. Ndosaka zvanzi be careful. Unotori nezvimwe zvinhu zvaunofanira kusanzwa. Okay. Kozoita zvimwe zvawakanzwa zvaunofanira kuuninzwa. If there is any English like that. To unhear. To unhear certain things. Unotori nezvimwe zvinhu zvaunofanira kuti izvi. All right. Jonathan akazvinzwa akatanda kuzvinzwa. David akatonzwa Goliath achindoda murume akati izvozvo zvaataura izvi ina ndambozvinzwa. Vamwe vachiona kuti this man is too big to kill. This man is too big to miss. Saka kana zvikaita sandimupotse kana ndikatokanda dombo ndakatsinzina uyo nomudonhedzo. So listen to me, it's all about how you view things. And how you view things is also determined by how and what you hear. Do you know that there are people that have separated from their families, their parents, simply because akaprofitiwa kuti mukudyiwana amai venyu. Amai venyu ndivari kukuroyai, baba venyu ndivari kukuroyai, zvinhu zvese zvasi kufamba nekuda kwavo. Imimi ndobva matanga kuvenga baba venyu, zvekuti kumusha muchaenda mazuva ano kuti baba. Ko paipa mamusati mazvinzwa muchienda. Sei musina kufa. Alright. Iye akagona kukuudzai, God reveals to redeem. Ko sei akangoperera pakukuudzai kuipa akadiko adhivha. Nemhaka yenyaya dzake dzinoperera pakungoziva kuti uyu anoroya. Sei asina kugona kudhira newitchcraft yavo. Unozviziva here kuti kune vanhu vanocapitaliza. Alright. Unoziva here kuna vanhu vanocapitaliza nekuvengana kwako navamwe vanhu kuti iye abenefit. Yeah, true. Anokuvenganisa nauyu. Iyeyo kuvanganisa newe achibenefita kwese. Zviriko. But nepamusana pekuti iwewe wakanzwa stereo. This is how you behave. Imwe behavior ine vanhu haisi yavo original. Ine chekuita nezvavakanzwa. Pane munhu unoti ukasangana naye so ukamhoresana naye unotonzwa kuti uyu munhu ane zvinyowani zvaakanzwa. Atochinja. Behavior yake ashanduka. It means someone said something about them. Yeah. Okay, so kana zvinhu zvanzwa munhu kwenguva duku zvichigona kuzonotiswa mangwana acho kubasa nemumwe wake kuti something was said. What about zvinhu zvaanonzwa from a pastor every Sabbath, every Sunday? So be also careful of who preaches to you. Do you know why? Because some people, they transfer bitterness through the microphone. Many people cannot separate their personal lives from the work of God. Iye akanzi atumwa, kana uchitumwa uite zvako, but anoita zvake pamicrophone. Kune vanhu vakatotumirwa kunzwa kuti anonzwa kuti vanhu vari kutadza stereki ndinofanira kunovagadzirisa. Saka mharidzo yake pamicrophone inotonzwika kuti ane kuvava maari. Akambotorerwa munhu wake nemumwe munhu. Saka haagone kubata microphone akasataura zvavanhu vanotorera vanhu vavo. Nevasina kutorerwa, vasina nezvekutorerwa, vanotonzwira izvozvo izvozvo every week. Nevamusana pekuti uyu munhu une zvinhu zvakamukanganisa zvokuti akukanganisawo nemiwo.
pane vhangeri yekuti ichipedza kuparidzwa pane kuti usare uri revived unosara wakaremerwa nemhaka ye akutakudzai nyaya dzake imuchiti kuparidzirwa. So be very careful of who ministers to you, because some they minister from a platform of bitterness, some they minister from a platform of vengeance. Ramba uchita zvauri kuita izvozvo, Jesu ari kudzoka achakuwana usiri pasiripo, achakuona soune mukadzi womuridzi. Maparidziro ake ndekuti unotonzwa ane shungu dzokuti dai Jesu amubatikidza ari pasiripo. Rambai muchiita zvamuri kuita izvozvo. Anotonzwa kuti zvaifanira kudaro. Anominister from a platform of bitterness. Ndi Jona wokuti apedza kuparidzira vanhu kuti vatendeuke, anoenda unokwira pagomo omirira moto kuti vanofanira kutsva. Waparidza kuti vatendeuka. Zvakanzi kana vatotendeuka chiurayai inini, because panofanira kufa munhu. Kana matotadza kuuraya iwe ndatosvotwa, I can't stand this. Vanhu vanotadza mhana. Svika Mwari ati naiwe unoziva here kuti sohwani inoita mari, munhu anoita mari kutenga. Inda uchingonzwa kuti vanhu ngavafe. Why? Jona ane bitterness. Saka kunyanga akuparidzirai anotoda kuti musatendeuke mutsve. So be careful of who preaches to you. Thank you. Wow. Thank you so much, Bishop Museka Misola. We were live on Facebook. You can go watch, you can go rewatch it. For those who want to reach you and Manakuyo Zukare to church. Okay. Kuchurch kwedu tiri pa New Fantasy Land. That is opposite Eastgate along Robert Mugabe Way. So that's Corner Robert and 2nd Street, Corner Robert and Wayne Street. Upstairs, Munonzimu Cinema 4. The City Gate Assemblies. Every Saturday from 1 to 3, and then Sundays from 9 a.m. to 12 noon. Then Facebook page, the BMC. Phone number +263 773 115 025. We can also meet there online. God bless you. Thank you. Thank you so much, Bishop Museka Misola. We can't wait to have you back again next week, same time. And also shout out to Apostle Casper. Check your time with mine. It is Star FM sounding good all the time. 10 o'clock. Time for the news.